Guys, we are back again nyaya iri kupisa nyaya yepaguruve. Mavhurumutsana nemhondi mukati meusiku kunzvimbo ino. Ndicho kwadi. Inini nguva yekunge ndakarara ndinembwa dzandinazopamba, saka imbwa idzi ndozatanga kukura ndo andambotombozviignore, asi pane nguva yazokura imbwa zvikuratidza kuti imbwa idzi dzine chadzaona chaizvo. Saka panguva yandangoti ndichivhura dhoso ndopa ndaona light iroro iro munhu yanga ari padaimani. Saka panguva yandamutsa vakomana iye munhu yanga atodzima light iroro. Saka panda ini titi pakuenda ikoko nevakomana ndopati imbwa yende payavhunduka futi ichienda kupi ikoko kudhaimani iko ndepayasvika hukura mudhaimani muyama. Saka payahukura mudhaimani muyama iye ndopachirika ndeparoera charoera pasi. Nyaya yemhondi yepaguruve. Guys, ukaona nyaya yakupindirwa nemasoja wozoti pashata. Kuti kune ZRP police, kune support unit. Ukaona kwakuzopindirwa nearmy wozoti pakashata. Saka guys, ndava nenyaya yepaguruve. Ndichada kuratidza zvandada kuratidza in short, then tozotaura kumberi kwevideo rinori. Baba manyika, baba mamukase, tamuka baba mamukase kuri sei kumba nasi. Kumba kwakarema baba. Chii chaitika baba? Baba vanhu vakaurawa nezuro kuma9 kumanheru. Ma9 manheru. Ndokwatitori zvezvizvi asa kuna chati chaitika, mapurisa aripo vauya nembwa. Rumboti tiri kudira propo nemaexpress vari kubva kupindura ndokwavari kupfa. Yeyi vanhu vafa baba. Kwaurayiwa vanhu vangani? Vaurayiwa 5. Yeyi 5. Saka vanhu hapana kana akwanisa kuidentify. Mukomana wavo azofa ari kuti akwanisa kuona 3 varume. Ndo zvaangopa asati afa. Arohwa nebanga pamoyo. Very sorry. Saka azofira kuhospital ndokwaafira. Ndiyatomboti taurei asi vanhu hata haana kuvaziva, asi vanga vari varume 3. Yeyi asa varova hwindo ndobva vapinda, ndobva varova mai vepamusha ipapo, ndobva vafa, ndobva varova mubvana wavo. Ndobva afa. Mubvana wacho anga ine mwana mucheche, saka mwana anenge anga akuita noise, ndobva varova mwana mucheche, ndobva afa. Ndobva varova muzukuru, ndobva afa. Pangorarama vana 2 vadiki vanga vari mune imwe room. Ivo vari kungoti tafugawo magumbeze pataona zvichiitika, ndobva vangonyarara kuti zii. Ndo vana vararama chete 2 vacheche vafa. Vana tisati vakutoenda kuchikoro. Vakomana mana nyika yaita sei vamanyika, nyika yaita sei? Patakemerwa baba kutaura kwatiri kutoita izvezvi 4 bodies dziri kuita lie idol dziri mumba omoenda. Mumbodzitarisa baba. Very sorry. Vari mupuwe ropa yavandotori mapurisa ameno kuti they can help us in this situation. Guys, andotaurirwa unyimwa sembare dzekumusana guys. Nyaya inosiririsa. Mwadatarisa kuti mwana mucheche akazourayirwawo kuti I think anga akuchema sezvazviri kutaurwa zvichiitwa ndobva aurayiwa. Ko mubvana uyu muroora atofawo, but itori ngozi futi yatoparwa yekudzinzare kwemukadzi uyu, zvichidudza kuti nyaya iyi haisi kuzoperera ipapo handiti. Saka guys, ini hangu ndiri kurwadziwa, ende ukaona army yakupindira wozoti zvinaumira musha. It's not easy kuti hurumende isvike pakutumira army kunotsvaga vanhu ivavo. So ndine imwe futi audio yandoda kuti munzwe, motiudzawo mafungiro yenyu mucomment section please. Ndadzokorora zvekare, tora mukana uno kusubscribe this channel, charamba chikupai maupdates enyaya iyi, chikuzivisai kuti zvaapapi uyezve vakomana vazobatwa here. Chinhu wacho anenge ari kuchinja kuti ashumba kana shiri, bvudzi nhanu dzaari kurova dzacho ari kurova 4 meters. Asi munhu ari nomari esvikiro re vanhu vacho vari kuraya vachikadzi ari kubva arepa nyangwa ka6 months kaya akarepa anosiya akuradzika akakukwidibira pasi otokuita ngori muguva chaivo.
musoro otarisa kumabvirizuva, makumbo osiya. Munhu wese waari kuuraya anosiya muradzika akatarisa pasi. Okurepa wedha wakaita sei okurepa. Akaipa kana mwana uyo kwamatema uyo akasiya akanga ari vhijini akabva aita kuborwa nechimuti chako ndobva arara naye. But pari kunhongwa manje timu riri kumupa chikafu nechichichi. Rimwe rakatorwa nezuro kwatsenge kumondoro kusasuku ndozo nokuna unyanuku. Hayo vari kusenzwa kumwana, vari kusenza. Tese tanguva masivhiriani hapasina uniform. Nezuro vakamhanyiswa muhuro yamwari womoshuwa vakamhanyiswa. Vanhanzi akangodhisapeya, anongodhisapeya kunge shiri pamberi apa. Speed yacho mukamuti kwee panapa pamudhindo apa, within 5 minutes munomunzwa kuti atoka magwenyo netsoka anofamba. Hayi akaipa kuti atakamuita wele because paanenge asvika atsvaga chikafu pashopa like pedu paakanoka apa ma4 am tsoka yake yakayambuka pabridge pane mavara apa. Size yetsoka yacho kana 16 size, ameti ane tsoka size, ane bhutsu size 16 chaiyo. Pama pacho anombotsika nezvigunwe so kuita kunge shumba, kunge mheno unoshiya kuti chirudzi. Kana anogona kupfeka bhutsu 1 inodhinda zvidhindo kumberi chete naipata rakabvaruka. So hayo network yakane network ane vanga vachimupa network yetelesoro achimisira airtime because vakamuseja. Hayo machinda acho aripo. Intelligence dzese dziri vakomanesi varipo. Vaona timu remasoja rataito director tiri kuenda pahuroma rimodai helicopter ichangobva kusumuka apa yanga yamhara tavaripoteka. Saka manheru takazofonerwa kuti zvikanzi ari pasambiringa pamondoro apa apinda muzumba remhondoro ndokwatazonorara iko kuti chiti akadzoka masoja akarara kunoko omwe akaenda kuberis aona kuti kunoko kwapisa kumhiri kwesoko ndobva ayambuka mutsviti abva ati kuroyal bucks. Saka chinhuwo yanga yakamaundoni kusaidi uku mangura area yese nesomana muzambia uku rafungora yakamaunda kumhiri uku. But pakutomboitwa zvechibhoyi because haasi munhu wokuti unomubata nokumhanyana kupfuura, unopfuura mhepo. Kana kumhanyisa apa vari kumhanyisa mhepo apa anochinja mene mushonga wekumozambique kana mushonga yekupi. Nembuya yacho yakabatwa, mbuya yacho iri mumapurisa umu. Mbuya yacho iri kumapurisa izvozvo. Chenso apapo ndepedu apa pa10 of berries ndopa Prasbed pamutizwa. Tine shopi iri ipapo ndopatiri kutokemba nemasoja, ndopa central point yekuti vanodispatcha vakananga. Vamwe vari kuberries, vamwe vanogona kurwa vakadai so neberejina road vakananga vachiwanza marara kana vamagaya kudai so. Totori nawo tambo yapamudhindo kuzovatengera doro apa havaneta varuma havasarenda. Nhasi tambo vatomboita zvechimhondoro, vane mhondoro imwe dzavanga ana Nyamuseve nanani vanga varipo ipapa. Mhondoro dzava dziri kusaidi uku vachitobatsirwa nezvemweyo wemhondoro because ndakaudza kuti nyika yanafanaka inei kana iri mwana wache uyoyo ndiwo afanakawo futi wache zvitsaiwa ndivo vanatsenga avo, ndivo vana Nyagushe, ndivo vana Nyamaka, ndivo vanani, ndivo vari zveguru vacheyo. Saka pane zvavakakanganisirana muzvemhondoro izvi but yamhora because yabata ropa. Asi mishonga yavo haumwe munhu upenyu hwakanzi wanga uri hwomusango akaperera grade 4 muchinda uyu. But vanomuziva vaimuziva nokumhanya vanzi anofamba. Izvo ndezvane zuro izvi mapikicha ane zuro na10 o'clock makuseni. No haiwa totori muoperation nesu toda kumupedzera tomupedzera totovaudza chibhoyi kuti chinofamba sei. Chiitiko chinosuwisa nokuti katarisa pano patiri pafama ine mwana varatidza kuti vanhu ava vanwiswa poison ndokubva vazodzipwa nokuti mwana taona mutsipa make muine bandi reblack kureva kuti vatomudzipa. Mwana achitsanangura uya akanti asara wacho awanda pasi pemubhedha anoti iye vatanga varepwa ndokuzouraya. Saka kureva kuti hatisi kuziva kuti chinangwa chekuita izvi chinangwa chipi chekuti munhu unorepa wouraya, kuti mishonga here uye kuti hatichagutsikana kuti munhu yangave mumwe chete here uye
ndeve kure here nokuti anototageta misha isina varume yacho. Bhozi rangu uyu Prince nani naAdmire mabhembe papasina papa nemabhotoro mabhotoro ndo anga akabatiwa. Wati bhembe rinani? Bhembe rina mboma. Rina mboma? Ndiye muna nebhembe. Blazi wako ndiani? Blazi wangu hapana blazi wangu asi blazi wangu ndi Terence. Bhembe ranga riripisa mwapima mjiri. Bhembe rabatisiwa bhuthiva uyu anonzi Terence. Bhembe rabatisiwa kupi kwasi abatisiwa tichiri kwa mtamba. Tichiri kwa mtamba. Amana kunorepa. Andisi. Papo pfungwa dzekunorepa dzasa dzauya boys achiri kudi kumwa doro tichiri papo. Ndobva tabva. Ndobva taenda pachikomboni chachana nchireva chiya. Ndarangarira pana wekuti ndobva tadipa ndo same story futi yakamboitika but hapana waisauraya zvavo novaingorepa. So guys, nyaya inosirisa ingonyora kuti rest in peace mucomment section chat. Usakangana usubscribe. Unozati chii chero isiri hama yako yafa kana kuti yasangana dambudziko iri wega unofanira kungorwadziwa paunozvinzwa. It's not easy kufirwa nemunhu kana kungonzwa kuti nhinga akashaya chero usingamuzive, especially ukazonzwa maitikiro akaita zvinhu zvacho zvinotongorwadza mwana wese. Satiri kuti semazimbabweans ndatingonyore mucomment section kuti rest in peace. Uyezve motudzwa mafungiro enyu kuti chingava uri mushonga here, ingava iri mhepo kana ndo satanism yacho yakatopfeka mawanyo wavo, because it's not easy kubata munhu anofema umuuraya unge huku. Ko what about mwana mucheche? So guys, tudzwa mafungiro enyu. Ndobva asvika mukomana anonzi Tavani, ndobva asvika akatofukisa vayachi musoro wakazi, ndobva avakurira chibhurugwa, akurira bhurugwa ndobva atanga atoshira hwani isakatarira, ndobva ndatosvirawo futi papo pasaidi papo, ndobva kahanze bhozi rangu uyu Prince nani naAdmire ndobva vatodiwa, ndobva atoshirawo papo, ndobva tabuda neumwe wacho asipo, tabuda ndobva taenda kune chimwe chikomboni, ndobva asvika chinodi aida kuzama kudavhura dho pane pamwe, ndobva vamwe mai vatanga kudana, ndobva tapinda mumba imomo, ndobva asvika achitodi achitofukisa baba vamwe vanga varipo musoro, ndobva vafuka musoro havana kuramba, ndobva atanga atoshira mabhembe papasina papa nemabhotoro ndo anga akabatiwa.